Mwana uyu akaparara zveshuwa, mwana wemwana wangu. E, chiitiko ndizvo zvekutsanangura kuita amai vacho. Ini ndichisvikawo ndakaya zvekumanheru nheru, toona amai avo achida kupa mwana wavo piritsi. Sezvakandinetsa ndichingosvika paye ndakanzwa kafemero kaitika nemwana. Chii chikumboitika muno kushona kudai so chii? Uyu ndopakati mwana amwana wangu kwatanga rini mwana kufema faster faster kudai so kunova kwaari kuita munhu haadai zvikanzi ah, atanga mai manje ndikati gogo vake vazviona here mwana uyu vambosvika here gogo vake mushure zvachiona mwana zvikanzi vatobva panapa pana nguva vabva panapa tatomona mwana ari mumusha ndati hoo zvikanzi saka mwana wangu anga ari pakati poda kuchinja mwana kuti mwana atota ari pakati poda kuuya piritsi nezvakandirambira nezvaitika ipapo ndati aiwa ndipe kuno mwana ndiputire chimwana tiende kuna gogo vake variko kumotyanzi e shuwa ndakasvika naye mwana kuna mukurungai svika ndikati ah, ndauyawo nemwana uyu tarisaiwo zvikuita mwana uyu shuwa gogo mwana vakatora chimwana muzukuru wavo akati ah, nenguva yandabvako ko azoita sei so tatomusiya mwana ari ndaiti akatomupfekedza heti shuwa nguva iyoyo abiyangu akati manje tiite sei abiyangu akati ah handii futi kumunamato apa taenda chiva nemwana semwana ipapa anga achingochema mwana asinganyarari shuwa takaenda tikabatsirwa tikava nemwana asi kwakadoka tava nemwana biyangu ndopakatanga kufona uchi kwaizivawo kuhama dzavo vanovaikwanisa kuti atsvagewo rubatsiro kuti mwana kuno kwarwara achizivisa kanzi a ah, ukachena ndotakura chimwana ndouya naye kana kwachena asi pari zvose muzukuru wangu abatikana zvikanzi ahoraiti saka ininiwo kuti ndichibuda kuti ndonorara pangu ndega ndichiona chiitiko chemwana ndichivasiya vari vega zvavasingakwanisike tatangoita musoro pamwe chete uye tongorara chiimba imwe chete nababa ndo vakabuda isusu inini nashashi wangu nemwana wangu sikana takabva tavata chi muimba imwe chete mukicheni kubatsirana mwana uye uyu shuwa mwana akarara achingochema mwana haana kurara kunze kwakuda kunoedza kudaiwo katange tangobiwa nehope ndakatange tangobiwa nehope kudaiwo kungozoti pepo kudaiwo nekutange ndakaita kuvhunduka tarise mwana ah, zvazvandirambira mwana angoti jiju kakufema kaya kakuchema kaya ndakamuti asi mwana yekurara kuti arwadziwa zvakanyanya ndopa ndikachiedza abiyangu abiyangu anga asinawo futi kurara hapana akarara tobva touya mukurunga iwangu tarisa akaona ah, zvavarambira still ndopa wakaenda nochiedza chi amukurunga wangu wechirume a ah, baba yaimonochi mwana mumba umu hazvina kuzotimira zvakanaka baba ava ndopavakauya vosvika ndokutarisawo mwana shuwa nguva iyoyo ndokuona kuti ah mwana cho arwara mwana uyo apa asina mwana rega titsvagewo chivanhu ndopaakanotenga kuvakwasha vangu kunovaudza vake nemuziso vanhu shuwa ndiyo chiitiko chakaitika asi mwana wekuchichena mama vangu vakavimbisa kuti vachada kubuda nemwana kuti vatsvage kuti mwana chii chiri kuitika asi zvakazoramba Pane nyaya yataurwa yekuenda kumakuva makamboinzwawo? Hongu, kuinzwa ndakainzwa nokutaurirwa nemwana wangu, ndiye akanditaurira. Haa mama, unovati gogo vauya, taenda kumakuva. Taenda makuva kunodii? Kanzi ah, gogo vanga vane minamato yavo yavanzi namama tiende kupi? Kumakuva ikoko tinoita chiitiko chataita ikoko. Ndikati nhai Lucy, unodzoka kumakuva sei? Kumakuva kunodzoka kamwe chete. Ko iwewe unoendawo nechinangwa chipi chawaendera kumakuva kwacho ikoko? Anzi ah mama, ini ndangotakurwawo ndisina ndisina ndisingazivi kuti tiri kuenda kupi kumakuva uko. Angonditi handii kunoko. Saka ndaingofungodza kuti pamwe pati kufamba uchina guga. Shuwa tazocheruka taakupi kumakuva ikoko. Shuwa tasvika parinda remwana. Gogo vakatanga chi kukumbira sezvamunoita zvekunamata zvezvezvi vachitaura nezita remwana. Tasvika pano pamusha vako taana amai vako saka panapa tinokumbira kuti tikuvhure toda kugadzira mavigiro yaukaitwa aya asiriyo vari gogochi vachikumbira parinda remwana vapedza kukumbira parinda yemwana ndopavakatsungudza mai ava. Vakadzokawo pakanzira pane avo patakavagadzikira tichiti havafanirwi kuona chi magwiro emwana chivanhu chedu vamwe ndozvatinoitawo kuti achiri kubereka unonogarawo parutivi zvinosara zvichiitwa kuno kuzvosara zvichiitwa nevakuru. Saka uyo akaenda unogarawo pakanzira paye patakamusiya paye paye paakazoenda papi ipapo. Gogo vakasara paye namukurungai wangu nemuroora wavo mukuru vakasara vari pachiitiko chii parinda remwana. Shuwa parinda remwana apa rakafukunuriwa mwana vavhura mwana ndobva vaita chiitiko chavakaita uyo achiti nandakagara kuko vakadira shuwa zvavanga vachidira asi handina kuziva kuti chii nechii chavanga vachidira nokuti nandiri karefu shuwa vakadira saizvozvo vakavhara vavhara anzi ndopavakanditi chiuya kuno kulusiya ndobva ndasimuka panga ndiri pepaya ndobva ndaenda parinda remwana paya ndobva vakanda jira ravo jira ranga riri yero jira kumasoto kuti nhunduru ndobva vakanda chiri pamusoro perinda remwana ndobva vanditi dhonza jira ndichidhonzerana navo gogo ava sashuwa ndakadhonza chijira ndasvika panapa nepapo ndanga ndifambe zvikanzi chicheuka shuwa ndakabva ndacheuka chi mashure kurinda remwana ndichitadza kurinda remwana jira rindobva vanditorera shuwa takabva tafamba kusvika chikumba kuno kwana mama ndo chiitiko chakaitika mama ndikati Lucia iwewe hausiri unondiudza chichiitiko ichi dzimwe nyaya dzaunondiudza iwewe dzinofanira kuuya nevakuru vamwene vako ndinofanira kuuya kuzonditaurira inini ichi chiitiko ichi chinyarare ndoda kumira iwo kuti vachauya here kuva kuzondiudza nokuti iwewe wanga usikafanira kuenda uku ini pasina chandinoziva iyi nyaya inyarare handidi zvekutaura tuse nyaya inyarare ndoda kumira iwe shuwa ndofamba ndakagara ndichiti abi yangu vamwe vachiuya kuzonditaurira abi yangu havana kukwanisa kuuya kuzonditaurirawo kusvikawo nhau iye yakabva yapararira nhau ichingobuda inova ndo kusvika kwayazoitawo nhasi shuwa havana kukwanisa kuti vandiudze kuti chinangwa chavakatakura Lucia kuti chakanga chiri chei shuwa ini handizvirambe kuti chinangwa chavo vanga vachida kuedza pamwe kuda kugadzirisawo mwana kuti amuke adii but ini panova pakandikachamadza pana Lucia nokuti hapana munhu anga akamirawo chi Lucia iniwo ndini mubereki wacho handina kunge ndaziva kuti chivanhu ichi chinova chichakonzeresa chii chinova chachibereko here dambudziko kumwana wangu chinova chiri straight here ipapo ndopandakaita mubvunzo napo kusvika nanhasi ipapo ndopandine mubvunzo napo kuti hongu vangave vana vakaenda vachiedza kumutsidza mwana but inini paropa rangu handisi kuzvichenesa nokuti chiitiko ichi ndatangira kuchinzva apa zvawo ndichikura ini ndinofamba ndane 46 years ndinova ndakatombofirwawo ini nemwana handina kudzokereswa futi kumakuwa ende kunotoyera kuti ndikuende kune mwana wangu ikoko vanoti kuno vakuru vanoti kunotokonzeresa but ndinonzwa mwana wangu kuti anoakanika akakuenda saka ipapo ndopandinoda kukumbira kuziva kuti pajira rakadhonzwa iri chiitiko ichi nokuzochekwa kwaakaita haana here mwana wake nokuti vanocheuti isusu pachivanhu chedu tinocheukira kumba hapana here chichanetsa kunopindura mwana kwavakaita vachiti mwana akasina kuigwa zvakanaka anova mwana achazoita futi mbereko here kana kuti pane chimwe chivanhu chakazoitika ipapo ipapo ndopandaikumbira kunge ndinyatsa kupazivisisa because chivanhu chedu hachitendere kuti inini ndazvivajira ndocheuka kumufi kuyo zvinonzi unenge watakurana naye kuchekwa kwakaita una kuwanza nokuti uyu Lucia anenge akatotairirwa kudhara zvinoyera zvese bvudzi rese vanenge vakatobvisa kwatisa kudhara kudzinde saka apa chivanhu chavakazochenura nacho apa muchida mukuti aenda futi kuguwa uku ndechipi ndinohandira kuchinzwa futi chivanhu chepa akazochenurwa pakati saka ipapo ndopandinombvunzoona apo ipapo ndopandaikumbirawo kuti ndizivisise kuti hapabereke here dambudziko mangwana kunyanya kumwanasikana uyu nekuti murume haana kuenda pamwe achazotapurirwawo kuda nemukadzi handizive nekuti mukadzi ndevake nekuti vanhu vamwe chete saka ipapo ndopandinokumbira kuti tigone kubatsirawo mhuri yedu iyi amai ndinoda kuuya kwamuri kwamuri eh, pane zvinhu zvatarama amai izvi pane zvinhu zvatarama amai izvi eh, Toda kuziva kuti pazvinhu zvataurwa namama wenyu apa kuti makaenda mukabatiswa jira mabatiswa jira eh, pamabatiswa jira mukacheukira zvataurwa kuti ndezvechokwadi eh, chokwadi takaenda kumakuwa akasvika akafukunura akaita zvaakaita akapedza vakandishedza tikanzi dhonzai jira ndakadhonza jira ndakafamba kafamba vanditi cheukai vandacheuka vatora jira rangu after zvaitika Mune here zvimwe zviri kuitika zvamusinganzwisise zvamakambenge musingange muchiwanikwa muchisangana nazvo even mwana afa? Mazama ndotomborota ndakatomborota mwana wangu ndichimuyamwisa. Makambozvifambira here? Saka makambobvunzira vanhu vakuru kuti zvinorevei? Handisati zvangu ndakamboti handisati ndabvunza kuti zvinorevei. Saka unobuda mukaka every day here makuseni or? Makuseni netime unotobuda. Mama, ndadzoka pamuri. Ichokwadi here chekuti makadhonza jira? Ende kudhonza jira kwaaita nekutyoka kwaaita zvinorevei pamunamato wenyu amaita? Jira vakadhonza but kuti ndizive kuti pamunamato yavo yagogo yavakaita zvinorevei handina chandokwanisa kuziva. Kuti ivo ndivo vakuru. Zvakaitika yekuti gogo mwana akashaya kufonera gogo asi gogo akabva ati ah, pari zvino zvandinamara ndakati aona eh, mwana aigiwa gogo akazouya kuzobata maoko bata maoko bva tsanangurwa nyaya yacho ah, Mafiri akaita mwana akamuita sei? Kadhaka akanoigiwa akaigwa nebakatwa asi madzimai akataura akanzi mwana uyo ambonyiridziwa arohwa nezvinhu kuti hakuna kufa kwakadaro but ah, ino inini ndine zvangu zvondozivawo zvindanowedzera pamusoro pechi pamusoro peizvozvo zvakaiswa nemadzimai nekuenda kwakaita Vadzoka. Adzoka kudaro bharati obva ati ndaisa zvandaisa musoro makumbo rutivi wakashandisa damba rinovava mbizvo wakashandisa mareza wakashandisa salt izvo zvakaisa ipapo. Alright, da kubvunza muri ipapo kuti pane ichi chiitiko chakaitika ichi sekushandisa kwavakaita nekuita kwavakaita vakati chii chinozoitika kana vachinge vawedzera chinozoita kuti muzozive imimi kuti ushu ndiye akakonzeresa akanzi anoberekana naye sei kuti anenge adzokera kwaanenge akanganisa munoona sei akati haa zvinooneka kuti kana madzimai akabatisa bakatwa akataura kuti kunotova nevamwe vaakaita saizvozvo vari kufamba achideedza kuti ndaremerwa nditorei Alright, ko kuzotaura kwaitwa nemuroora kuti akadhonzerwa jira akanzi cheuka pachivanhu chenyu mimi zvine zvazvinoreva here oro pakunamata kwenyu oro pakukura kwenyu munozviona sei kudhonzerwa jira vanenge vachiti pakubereka vasakanganisika kana kuti vasavhare mbereko Saka izvi makambotry kuzviexplainira here kwakaroora ameno zvavanga vachitaura amai kuti ah, ndaifunza imwe vamukurungai vangu vacho vachindiudzawo kuti ndozvakaitika makambotry here kunovaudzawo kuti vanzwisise kuti pasave nekam chakaitika ndekuti kwakaendwa senasi kati kumanheru kwacho ndokwakaudza mama wavo here asingazivi asi kuzosvika mangwana kuseni ndichimuka ini eh, ndakanzwa kuti ankurungai vaipopota achitatakura mwana wangu kuenda naye kumakuwa muroyi varoyi saka mashoko yayo eh, yakabva yatibata kuti kana tizokwanisa kutaura nawo hatina sevanhu anga aendesa kudhara chi nyaya kangoti a ah, ora tahazvina basa eh, payakazonyura zuva kombonesa yanga yazara kunzi avarume akatakura mwana aridzi kuenda naye kumakuwa kwamai yacho achipopota nouku saka takashaya maudziro kana matauro kuti nguva dzacho dzaitika pfungwa dzogona kutaramuka asi kana tazozogara nemashoko yakazotaura tinazokwanisa kuti titore tiwatore tiwaise padhuze titange kukurukura semunhu anga ati audzwa nhasi Nhasi akara akuenda maraini kunotaura, saka hakuna chinobuda, takabva tangozvinyara. Saka nyaya iri apa nde pane kakusanzwisana futi karipo. Nenyaya Pamusoro yezvakaitwa. Right, ndikuya mama. Saka ndoda kubvunza baba kuti pakatorwa mwana achiendeswa kumakuva makanga mavaudza here kuti tichatora mwana wenyu chienda naye kumakuva bhotsi raunoita munamato? Because uyu sekuona kwatiri kuita mwana mwana mudiki, saka kune zvimwe zvinhu zvine chekuita nekunamata kana nechivanhu kana netsika nemagariro edu zvaanokwanisa kunge asinganzwisise. Pamwe aifanira kunge akadzidziswawo naamai kuti aiwa, kana wakuchienda kwakadai so kumakuva, uchienda wakasungawo zambia, wakasungawo chakati, kuti zvive nechiremera semunhu akabva kwakaita se kunorayirwa vanhu. Makanga mavaudzawo here? Howe zvakaitika ipapo zvava zviri zvekumhanya mhanya, saka nguva yekuti tiende tinovaona sevanhu vanga asingagari panapa, aigara kumhiri uko kunoiswa kereke. Kure stereki? Ya, pareform chana. Saka nenguva dzacho akanzi toda kuita kuti mangwana toda kudzokera, takabva tashiya mukana wekuti tikwanise kubatana navo. Ndozvakaitika. Hazviri kuti tata ashora, aiwa, asi taizokumbira sevanhu anga akanganisa. Pane mubvunzo wanoda kubvunza. Ini hangu semunhu akaberekwawo muZimbabwe, and kufukunurwa kwemunhu afa muisa zvamunoisa, I know kuti zvino handizivi kazhinji kacho zvinoda kufambirwa mapurisa ani ndizvozvo. Mune vamakaudzere vecommunity kuti ndozvataa kunoita kana mapurisa? Nekuti ndoziva hangu kuti dzimwe nguva imhosva kufukunura matase wozi munhu wenyika ani ndizvozvo. In as much as iri life yako, but uri munhu wenyika, ndosaka uchiti ukada kuzviuraya zvezve inoita mhosva, unogona kuzosungwa kana unga watadza kuita sei futi kuzviuraya. Saka ndoda kuziva kuti mune vamakaudza here venharaunda vari padhuze kuti munoita chiitiko ichi, so that mangwana hachaizomuka chichizoita kunge makaita chihwande hwande chisina. Hatisi kuti mushambadzai, but ingoti vashoma vanofanira kunge vachinzwisisa kuitira kuti kumarinda uku kako vazhinji because kune vamwe kuti vanogona kuzokuonai muchiita izvo vofungidzira kuti muri paguva rani ravo. Right, chinoitika pakuti toda unogadzira panogona kuenda ohukama kuitira kuti anenge asingazive kuti mutorwa here akaita izvi kana kuti ndine hama yekumukadzi kana kuti hama yekumurume. Saka pakanzi tozivisa, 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 otherwise wavo toda kuzivisa abanga ndiwo kusaidi kwavari. Saka zvinoita ngati zvinoitwa kamuwandi wandi, ungoziva paukama kuti ndo zvataita. Chitakakanzei kuti hatina kuzoudza mukurunga yedu nenhau ipi iyi. Saka avo zvakabva zvavarwadza kubuda kwazviita nyaya, kuti hatina munhu wekusaidi watakaudza, asi yanga iri mukati meukama, ndume yakabudira kuti vanhu vese vazoziva nyaya iyi. Alright. Saka panyaya iyi baba, ndisati ndanyanya kuenda kure, ndinazodzoka chiri ku I know kuti makabatika nekufa kwemwana, ndizvozvo. Iye zvinezi chakunyanya kukubatai chii? Because patasvika maratidza kuti nyaya iyi kutokuafecta, ende zvitori normal because nezviri kuitika zvacho zvotoita se zvinotokuafecta semhuri mese muri vairi, semhuri mbiri. Saka chikunyanya kukuafectai chamuri kuona chekuti chingadai chachenurwa chingava chii pachiitiko chakaitika nezviri kuitika nezviri kutaura vanhu? Ah, chikuitika chekuti kufa kwaita mwana kazhinji kacho ndikuti ndakatarisa picture yacho, nanhasi ndichiri kurwadziwa. Ini ndakapikira pasi nekudenga kuti mari yangu indinoshanda yese zvinani ndigare zvangu ndichifamba ndichienda kwandinoenda kusvika munhu achawanika, kana ndirini kana kuti mudzimai wangu kana kuti ndiani anenge afa, hana basa, kuti munhu akafa uyo haana mhaka ita, hapana zvaaiziva, ende anga chiri mwana mudiki. Tete, ndinoda kuuya pamuri, ndikuzouya pamuri mama. Tete, ndima muchinzi ndima muri pakati pevakaenda, ndizi Eh, dati mupushe muye kumberi mbichana. Tete, pushe muye kumberi mbichana. Right. Imimi munoti chii nenyaya iyi? Nenyaya iyi ndizvozvo zvakaitika. Ndozvakaitika. Eh, ndozvakaitika but toda kuziva kuti imimi maonero amuri kuita ima pazvese zvakaitika zvese izvi eh, nekunzwisisa kwenyu kuenda kwamakaita kumakuwa muchinofukunura akafukunura ndiyani asi dati Vakashandisei? Vakashandisa badza. Kubva sopesa nemaoko. Kubva jera munamato yangu. Saka mwana paakafukunurwa anga ari mubox here anga ari pari pasi anga akaita Anga akafutiridzwa pachari yake. Anga aora here anga aita sei? Yakafukunurwa nagogo asi kushata anga asati. Obva ajara munamato yavo. Obva avhara. Obva atora muzukuru wangu. Obva muti dhonza jira. Obva amudhonza jira. Obva muti cheuka ndobva akacheuka. Tichiuya kuno kuno. Ko jira rinani? Rina gogo. Gogo vapi? Vekuguruva. Ndo vakaenda naro. Pamakaenda kunochera angava madays mangani mwana afa? Mangani one week nehafu. Kwenyu kumusha makambozviita? Handisati. Pachakaitika makambobvunzwa wekumusha kwenyu? Handisati kana ndaonana naye. Kwaiva hamuna kutyawo nezvazvo? Ndaitotyawo. Saka kubva pamakanoita izvozvo hapana chamati masangana nacho here pakurarama kwenyu? Handisati. Ini ndiri pakuramba pataurwa nashasha wangu wechirume indo kazhinji tofanira munhu anotaura chokwadi. Inini handiwedzere ende handinyepe. Mukandinzwa ndataura chinhu chinenge chiri chokwadi. Nhau iyi ndakavamirira ava zvesvondo. Inini ndaigara kwaKereko akandinzwa kuti ndaivapopotera ava ndivo vandinokumbira kuziva nokuti ndakatonyaradza mwana wangu kuti nyarara ndikuda kuti ivo vauye. Saka ndaizofamba sei ndichipopota ini mushure mekuti ndanyaradza mwana.